Hello. Hello, Madzibaba. Hello. Hello. Ndanga kubatsirwa kuti ndoita sei naBaba Denzel. Alright. Ndiuzwa unoita mangwana Saturday. Unouya kuKrawa kuma 5:30. Hello. Uchiripo here? Hello. Boya nemazai 5 nendebvu 1 yaBaba Denzel nebvudzi 1 raBaba Denzel. Kana kuti unouya nenhingirini yawo nebhurugwa rawo ravanopfeka remukati. Nyaya idiki Mai Denzel. Vatikuda asafa akasimudza musoro. Nyaya yacho changoti warara semheta. Ndiyo, hausatye zvangu, usatye. Ndasi kudya chikafu chandiri kubika. Zvidoko izvi. Mangwana chaitinoita kumudyisa. Ende anenge akutodya. Mangwana anenge akutokwira chena. Nungu akutokwirwa mangwana. Hauna kwauri kuenda kumba kwenyu. Ari kunyepa. Ndira timugadzisise mangwana. Hello. Uchiripo here? Hello. Hello, Madzibaba. Saka iwe usaregedze kuyani. Ubva wamuitira mwana. Ende toda kumusota zokuti haambofa akatanga nagirlfriend muupenyu hwake. Asika chinhu chako chakanaka. Unozongombondibawo. Haungondibawo kana 1 round. Kana kuti ndongodziwa musoro. Ndibate kuti here. Hano, ini nangu handitore mabhiza. Ndongodya hangu ndoswira ipapo. Wakasvika kuna. Saka usarege. Hello, Madzibaba. Yes, kani. Hello, Madzibaba. Mai Denzel. Ndanga ndichida kutenda Madzibaba. Zini renyu kumberi. Wese wandinoruambisha hatambudziki. Wese wandinonongedzera netsumbe yaMoses hatambudziki. Muri kumberi pazvese ndakawira kusawa zviripo. Afona tabhara nzuwe. Baba Denzel watoti uya kutumira mari yebhasi. Simon! Nyololo Peter! Forget! Asi chiziva kakuti unofanha kupota uchiuya kuKrawa zoserviswa. Dzinoda services. Ndouya asi ko nhumbu yandanayo. Mupende yake asi unonaka iwe. Love you. Kana nemiwo Madzibaba. Odiyo ndatumira ndakusenderai paWhatsApp. Reka tinzwe audio ratasenderwa kai naMai Denzel waya. Hanzi chiBaba Denzel chakatora bhegi. Hello. Ndiri. Moshe. Ndarusaite stress nezvakaitika ndiri. Alright. Tiri apri zvakataitika ndiri. Alright. Tambotsamwe kana kudini ndo chitori chi. Alright bro. Saka mutata mari mangwana makuseri mainoenda unotora ndiri. Alright. Yapo, ndonge chitaura basa. Alright, mutamaita kunda foni yangu kana waweko. Yakatsemuka tachi. Nogadzirisa kwa yakatsemuka se. Ndakaitondeza ndiri pabasa. Nogadzirisa. Alright. Baba mane kwachkorwa. Baba mane kwabirwa. Naga birwa utseng naga chema mawe naga birwa utseng naga uwa wesi naga birwa utseng naga chema mawe naga birwa